go. But ndakazoitengesa, but this one I will not sell it. This is for my baby. This is not something I'm doing for social media. This is a lifetime thing that I'm doing for her. Kuti mwanangu, just to show her how much I appreciate and love her. There goes your baby. Congratulations. This is your car. Oh, no. Happy birthday. Yeah. It's not mine, it's yours. A little baby. So when you're going to do your makeup and stuff, you put your stuff in the back seat, right? Right? Okay. Take it easy. Yay. Right there. And we park. You okay? Yes, but now we have to put it in pink. Ah, hey. Felicia, are you serious right now? Where do we get it? Tadzoka zvakare nedzimwenawo dzokudetsa kutakwa ndikuta kuti vedu andikura nema matariffs macharges emadhata ndaona achitendera kuzimucelebs abuda akanangana nepa kuti abva nechepa econet apo. Yo people of this nation, I don't know kuti vamasiva vanda kuti vanhu vaende paintaneti here kana kuti vanda kudzivisana kuti aiwa chimboindei mbunokohwa shongwe kumushako kana mapedza kuchanya shongwe mozodzoka moita zveintaneti zvemabhando zvakuda zvembinga. Saka ndochifunga kuti yaimbodzi 50 GB yairi pa40 yakatanga iri pa40,000 ikabva ikaenda pa48,000 ikabva yakatombopinda here mu50,000 to 59,000 kana kuti yangoye kana yakuma 60 something thousand. Jesus. Andikula nema. This world of internet in Zimbabwe, it seems as if makwikwi ukada kuti kwacho ni kuni mamwe maline acho nakutagwa nevamwana vari kuti kana ukajusa kana 50 GB zvokwadi mwadzi wacho unopera kuti hwa usina kana kumbonikirikina uchingonzi network loading network rila something zvichingotenderera kusvikachi mabhando ako apera kuti hwa. Alright, ashina kushata. Chiregedu zvetichinda kwacho kune zvewifi. Wifi vacho zvakangwaniwe so ndikula nemavidwe. Vananza kuti isati kana kuti kudire ku Grandview. Saka ndokana musinga kudire Grandview. Istodi iyo pachinzi pacho ni 100 GB unogona kubhadhara 60,000 something idzo dzachoni kana kuti 60,000 dzachoni. Mabhodza anonetsa kunyatsa kutsanangura. Asi ndo nasa kuti ndotaura mbozvisa kuti ine iri 40 something dollars. Saka mari dzawandisa mona manje hino kana vati isu hatisviki ikoko vamwe vacho voti tambo dzedu dzino dzakabiwa hazvikwanisiki kuti tinge tichiuya zvoita sei tichikudhurikirai zvinhu zvenyu munge mune intaneti mona manje. Saka kureva kuti at the end of the day unongosara zvakare uri kupi kuna vamasiyiwa vacho ni vavo andikura nemazvo kumbagwadza ukatarira kudaiwo ushaya kuti saka ndodii nenyaya yemabhando acho ari kukwira kudai kuita musevere zvikwadi kuinda mudenga kudai ndikati nandizozvi nekuda kwei. Tobvapo toinda definitely panhau yani yamadam boss vachiri kukorekudzwa nevanhu vachibuda pamapicture akasiyana siyana vachiinda kunotogwa chifananidzo. Many people they are always having their own comments and judgments anopaswa nekuda kwehanzu. Ikatandisiwo sezvo munhu une 1 million munhu unotenga kuti sei ndazvada nenyama yake nyange vakatora vakadaiwo kuti 170 degrees Celsius pamapicture ndo zvavari kuda zvinhu nyange vanhu vakataura hazvina zvazvinochinja mumba mavo kana financially yachoni nyange vanhu vakavatuka hazvina zvazvinochinja. Tochibvapo toenda panhau yani yaMuriatu Dhraresi. Zvone Muriatu Dhraresi vatengera mwana wavo mwanasikana motokari ye birthday present. What? Inini handisi kuti une makore mangana angu asi handifungi kuti wati wasvika 18 achazova chokuti green car for Fifi, green car for the surprise, green car for her. Wediweka unombona ndipo kuti upoona kuti zvikwadi upenyu hwakambasiyana.
at that age yafifi ndonga kudanda yatinonga nhoko nyi kumushango usina kutozi kuti kune bhasikoro kuzhogo ende uchitikana wanoona kuti bhasikoro racho rikore rababa kana ari rababa futi kudaro rofanira kutotiitwa sendege asi riri bhasikoro ranzwa kupamweni kuti rasika nezvigamba zvisingaperi. Fifi wapuwa mota yebirthday muzuva ranhasi. Zvinhu zvandangotanga kufunga kuti vakomana life inombasiyana. Zvajehovha musiki wedenga upenyu hunombasiyana. Hwemumwe munhu mashamba, hwemumwe munhu magake, hwemumwe munhu imhiripiri, hwemumwe munhu inombava shuga uchi nemukaka. Ndozvandokwanisa kutaura. Asi regai ngoti upenyu hwosiyana zvokwadi hwombasiyana. Unogona kutosvika 50 years usina kana kumboidhiraivha mota kana bhasikoro usina kana kurichovha 50 years zvokwadi, kana kutosvika pakuvigwa nevanhu vemunharaunda asi bhasikoro usikazi kuti raichovhiwa sei, kana kugara ipo pasteering pacho usikazi kuti paigagwa sei. Upenyu hunhu hunosiyana, upenyu mupavavhiri zvokwadi. Ndichingoti makorokoto kwaari ani iye Fifi ndo zvandokwanisa kutaura. Vamwe vakatanga kukorokota kanzi zvamaita zvakanaka nekuti tisingadi kurova nhema. Mwana aitaipidzi ndedzekuti haufi wakavhunduka peturu nekuti uchidi wakura uchihunudza peturu yachoni. Kune mamazira ekuti kana asvika 20 years zvakaona peturu kudai so hana yake inorova kuti Mwari makanaka maita kuti ndikwanise kunyengewa nemukomana ndi une peturu ndichigarawo pasteering pafront seat. Ndo zvinofira vana vazhinji variko iko zvino. Vanhu achidara kumakomenti avo nekuti vangadanza kuti iwo hausi muzera rekuti ungavhunduka kuti wapuhwa pizza. Unofanira kuwana zvose munguva ino yatiri ino, nekuti mangwana zvokwadi vendebvu mupepe vakangovouya havafaniri kukunyengedzera nepizza, havafaniri kukunyengedzera nemakrimi donuts, havafaniri kukunyengedzera nefanda kana kuti necoca-cola zvokwadi atikura nhema. Kana ino wabva kumastage osaya hauchafaniri kunyengedzegwa nekuda kwepeturu. Mweya wepeturu ngaubve mauri mwana wangu fikira zvina kushata zvinhu zvakangonaka. Ndozvachikomentiwa nevanhu vazhinji kumakomenti vangu vakati shuwa isusu tingagara zvedu tikataura tingadii, but when it comes to your kids munomiramira mura. Vanhu vangadara kumakomenti aka tikati zvina kushata zvakangonaka zvakare zvose izvozvo tinozvitenda. Vamwe vakati we cannot wait kuti vana vedu in 10 years ndinge ndichimuitira zvinhu zvakaita seizvozvi. Todza zvinhu zvakawanda sikamboiti. Ndikati zvinhu zvakadii zvakanakisa tiri kureva nhema vedu vetinozvitenda tozvikudza tingoti all the best kuna Fiwa Choni uye makorokoti nekusvika birthday kwaita nhasi, uye makorokoti zvakare nemudziyo munyowani motokari yaapuwa namai vake. Ndozvandokwanisa kutaura izvozvi. Tichakubata zvakare pachikamu chotevera.